boys but hamudaro zvechokwadi. Mungava matoimba jitini ndisipo so. Right. Kulemani vakulemani ka. Shaurai kaika taimba kumasports kake kuti ndori kurira brugwe. Kaika ndoka nanyatseita manje. Iwe wakakwaniriwe mwana wasitembeni. Uti kwati shaure ndori kurira brugwe warodota kuti unore trouser ndiani pano vanhu pano. Kana uri bezvo kuti waranyarara wazwa. Hazvo anozomutaundi zvidi gogogo. Maya Kulemani, anditi ndimatanganazvo here. Muri kutoimba mhomzi yangu irimwe iri kurwara futi. Ko German navo ndevekupiko wakapfeka kunge munhu wa1906. German, mabva nepiko imi? Iwe, haikona kutamba neni panapa wazizwa ka. Iwe samtoko ndoza wandisezera here panapa kuti ndizosorwa netuvanhu twako. Ko mudhara uri kule yangu. Bo herei. Zvaendwa. Saka tsaga uyu ndi Kulemani. Inzwa yaka Kulemani. Inini ndinonzi. Fusek, shut up wazizwa ka. Kulemani kuita sei kwache wewe. Ukagumisila rini kugeza uri kunuwa mbanje, uri kunuwa dikita. Murasta wewe. Uyo muzukuru akasikasika uya ugare nechepanapa ka usatezere iro benzilo. Muri kuona kuti chi Kulemani. Maakujairira skiri manje. Muri kuona Vito muka German. Muri kuona inini kudhara ikoko. Iwazi chaiyo maiziya. Seiko ndiri kuyezwa muno mune vanhu inini. Vanhu vasaruza kufa anyway. Regedza ndikurowe rasha irolo nemheni shure iwe. Asi ing'anga kani. Handiti wewe unongosaidza vanhu vese nevausingaziye. Manje wasangana nazvo. Sorry mudhara. Muri kuona kuti chi Kulemani. Sorry kungoti ndine confusion kapa zvinhu zviri kuitika. Usandinyauze panapa shure iwe. Muzukuru wangu Ingrid shaudaka kambo kaika yatizwe. Ndakuda kuita zebasa manje randakafambila. Mese muvhare mazibobojane enyu muli malabise vanhu. Imba Ingrid ndipolese violin alelapa ndiende zangu ini. Zimbuyare pakona zimuroi. Zimbuyare pakona zimuroi. Zimbuyare pakona zimuroi. Zimbuyare pakona zimuroi. Tereresai muzwe kavazukuru. Dare riri panapa kamunhu uyu anopora ende hapana nyaya yakakulisa ka. Asi nhasi uno ndiri kufanira kunorala kandiri kuMumbai. Kumumbai? Exactly vazukuru ndikoko chaiko. Ndichafamba nezizi rangu ka ndinenge ndakaribata makumbo rikanditakula. kuMumbai ikoko kune ziva ranichanopinda pasi pemvura pakadzikisisa. Ndichatora mushonga wandichauya nawo kunoku panoedza kunze ndinofanira kunge ndasvika panapa. Saka makamirire chiko nai. Asegurwa garai matende zvisobhuka mukadzi wangu ndoita apore. Kuzenge kumuda. Ima asekuru. Zizi racho riri kukupikai panapa here. Hamukazvizwisise kavazukuru nyaya iri panapa kandeyekuti vakuru vedu vekunyika zimu kauko vanodawo mari yekukwira zizi iro riri saka inini rangu zizi handinaro panapa rakabatwa kune rimwe sowe uko. Saka handina pandiri panapa. Saka kuvaroi kunobhadharwa bundu nhai. Iwe rasta wenda kuti nyalala kudhara wakutaura futi. Vazukuru tereresai munzwe panapa ndiri kuda $1,000 yekuti ndisvike kuMumbai ka nekudzoka ka. Then masecurity pasi pemvura nanjuzu vanenge vachidawo ka 500 yekuti ndivatonyore. Ndikangodaro chete amai kurungai varela apa kava. Vanorarama 500 years vakati kwindili kusimba chaiko. Mune nharo. Ndizvo zvandanga ndichiramba pai. Muri kuona, makuda kurohwa 1.5 takatarisa panapa. Murapi rudziye anobhadharisa. Iwe, tule iwe. Usandiuzire zekuita pabasa langu wazinzwa ka. Iti ngoko ndiri kupweteke nechigosa mazizi ipapo. Wamunokwatura ndiani nhai sekuru niko. Inini guys ka, I'm really getting tired of this. Ndinoburisa zvangu mari yacho ka 1.5 yacho yataurwa nasekuru. Do you take transfer? Wechimeme ndinawo muzukuru. Okay, fine. Saka ndipeka madetails enyu ndikusendere mari yacho. Waita sisaruzo sakanaka stereki muzukuru. Guys, situation iyi haina kumira mushe iyi. Muri kuionawo seimi. Imi wana rege narasike munobva maenda nemota yangu. Mobva mangoti nya. Haisi mota yako kai rege. Zvablazi akomana. Inzwai munzwe ka blazi. Mota yenyu ikai taisa futengika. Plus ndatenga 2 matai. Pana ndaona anga kuita kunge nyoka. Saka relax blazi. Ndokugona ka. Aiwa, maita basa mbora munakane mabhonzo. But zvimwe ndezvimwe Kulemani ka. Mutupo wenyu ndokurwara njere.
mungabva manzi hana muboora zveshuwa. Iwe chikombera handiti unoziva kuti ndiri sekuru vako inini, handisi shamwari yako, ende handina zera newe. Tiri kunzwanana here? Inini nemi tiri kunzwanana Kulemani, tough luck. Chindiudza manga maenda kupi nemota yangu? Ye? Munobva manoti inyaya nemota yangu? Blaz. Munobva maita kunge makatenga escalade. Amaneko kaJapanese kaka. Your car is not even from Germany. Thanks. Ndakudedza kangani? Imi blazing. Handina kukudza here kudhara kuti handichade kuridzwa zita rekuti thanks iroro. Hayo vutseke wanzwaka. Kugabulenda kwesoko vanotoziya iroro rekuti thanks iroro. Kulemani nzwaika. Tanga tichida kukasika kudzoka but tazongosangana nevamwe vazukuru. Pombi yasekuru. Iwe. Ukuvaudzirei chii zvese izvozvo? Wakakwana here wewe? Asha, inini tiri gentleman ende handivanze dhaburaka. Ko Kulemani nzwaika. Tazosangana nevazukuru katikavapa 10 years. Ko musadhibheka kuti ndandina bhosi rege kudai nekudai so. Ko wani muzukuru tazongomurova muromo pakazara vanhu. Saka zvauri kutaura izvi chikombera uri kutoona zviine musoro? Ko handiti mabvunzere Kulemani. Ndosaka ndakutokuimbirai. Get away uko, nyarara. Hauna kana nyaya. Stupid yemunhu. Hey Fedas, please come this side. My wife is not feeling well. Hero. Masekuru, haikunaita ndinge musiri kundizwa pamazwa. Ndati hero. Hello, ndianiko yandisikana kumbokuzwa ini muzukuru. Tiri pasi pemvula kumumbai kunoku. Hello, ndianiko. Masekuru, haikunaita ndinge musiri kundizwa pamazwa. Tetekerai. Ndiwe aniko chule iwe, ukwane wazizwa ka. Ndini baba mupapa sekuru. Haikuna dondidichira pamakuseni ane amazwa. Nawe yenyese ndiri kuiziva. Tetekerai ndikunyepei. Handisi kana kumbokuzwa ini muzukuru Ingrid. Ndatobva mukusangana neshaki izvezvizi. Ona kakuri kuyanyoka kumberi uko. Ndakukata ini. Ndichazotaura neweka kana ndichinge ndasvika nemushonga womuzukuru wako baba. Makandokata chitwa zukuru wangu ndoda kuwanyepo kuti mukuwachira mari dzawo mahara. Makamenda kuindia kupiko munoziva imimi ndaisaziva kuti maakashangwe kaini sekuru. Paiza kuita sei kwacho chule iwe. Kana uchiziya kakuti kuanane kunoku takauya kuzotsvaga isusu wazizwa ka. Makazozvitanga rini zvoukopokopo zvasekuru. Chinge paima tobatsira vanhu fani bhobho. Ko izvi zvoukopokopo zvimakazozvitanga rini? Idi gogogo. Aiwa dzikama kaningiribeti. Mushonga wokupolesa muzukuru wako ndinawo pari zvino, ndinawo izvezvizi. But kandiri kutongodawo mabhenefiti kapazvinhu zvangu. Ngatisangane kutaundi mangwana kandikupe $50. Asekuru ndoda kuti munditetekere ndemunditetekerese. Nokuti zvinhu zvondoda kunyepaika ndichando kunyepaika bodzenda ndife futi ndakazvidzokororaba. Asekuru muri kashangwe mazwaka nyonyenyuyi. Mariyo makapuwa narege muzukuru wangu kuSomalia ka. Ndoda kuti tigowane. Kuda kuti tiri kuita 750. Take it or leave it. Aka Ingrid kakupisa musoro mazuvano. Alright. Ngatisangane mutauni kabhati apa wakutondikanganisira project yangu apa. Mukuti kwa project kutodini kwacho. Paribe kana project ibodziyo maita bamazwa manduru. Ko Kulemani makatozvitinya pakona panapa muri kumbotaura naniko imimi. Upenyu inava Yebenzi unowana zvese. Inava Yebenzi gamuchira zvese. Zvinovava zvinotapira unowana zvese. Kukwira nekudzika gamuchira zvese.